Sangana kwatiri kuita zvekare pano paTrare 263 pano pachanguya ndakakubatira manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira pandinodzoka neimwe post uchange uchingoona. Kune vakasubscribe pana paTrare 263 I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu rwakandikoshera inini zvandinogonawo kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei nhasi ndovena kubatira nyaya ya Windsor na Maloti. Windsor muimbi wemuZimbabwe anoimba masongs ezimdanzo. So Windsor ana Maloti vakazosvika mukurambana pavakadanana vakarambana. Windsor akabva adzokera kune musikana wake wakudhara wakambodanana naye mazuva ekuchikoro. Musikana uyu anonzi iye Katarina. Anogara kuHighfield. So Windsor nemusikana uyu vadzokerana akabva apondwa musikana uya akakuvara. So zvisinei vanhu vaiti ndi Maloti but iye ex-girlfriend ya Windsor yakaramba yakati handisirina pana zvandiri kuziva. Zvisinei papera maweeks anenge 2 musikana anonzi Maloti akaenda ku Highfield achida kunotenga brongo ndokunogara musikana wa Windsor wakudanana naye izvezvi. Maloti aenda ikoko akanosvika akaunganirwa nevanhu vakati wandei apo paakazorohwa. Ndichakuisirai video achitaura mafambiro azvakaita zvese achisi kutsanangurai mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba so ende ndaisazvifungira ende hapana zvandiri kuziva nekuri kuenda nyaya yavo azvitaura. So musikana anonzi Maloti akapondwa ende ari kutaura kuti Windsor wachonawo futi aivepo pane vanhu vakamurova. Hanzi Windsor aitotora video. Hanzi ndaisiziva kuti ndakatorongerwa chimoto ende nyaya iyi inogona kusapera yakadai. Vadika ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Comment section ndenyu unoijajewo sei nyaya iyi. Much love. Zviri sei? Ndauyozokuexplainira ini zvakaitika nezuro. Ndati pakarohwa benzi. Nezuro takazosangana neproni mukunzwa. Ndati pakarohwa munhu. Kudai handina kana hembe ndakangoti ndichiburuka mota. Ndakazongoona ndapasi ndikati why this? Azana prone muloni chaiyo kuti wakarara pasi uri kupondwa chaizvo nezuro. Ndati guys, I'm just a funny person but andikunyeberei papa kashata maiziya. So nezuro ndaenda unogadzira battery rangu raida kuiswa battery water. So inini kumba kwandogara inini akutengeswe brongo maiziya. Kunika salad toti. So ndotenga brongo kwa Highfield. So I think my friends Katarina boys riya rinenge rakaudzwa kunzi chi isusu tinomboonekwa chi kwa Highfield but atiende every day tinoenda handiti tono zvazvo zvekuti vanhu vanga vaida kutotora ambush saka tinoenda maybe togona kutenga brongo rakawanda togara kana 6 days tozonotenga futi kunzizisa apa isusu tichitofungira the reason why I wasn't taking this serious ndengoti seriously ndezvekuti ndengoti tumagirash twe TikTok pamwe since ndino tuma followers maybe iye ada kuwana ma followers so I didn't take it seriously but after nizuruka ndikabva ndatanga unyatso understand kuti maya the obsession is real. Those people Windsor Katarina nemhuri yake they are obsessed with me and handikunyeberei ndakunyatsoona kuti mawani guys dai ndandisina sister yangu nezuro dai ndakafa ndakangoti ende kutobvisika hembe kwandakaita ndiko kandiseva because vakabva varegedza chi kundirova mukona munhu akatozodriver mota yangu akati bvisa pepa munhu akatobatsirowa angaripo ipapo. Apa last time if you listen to my other video ndakakudziwa kuti Windsor akapwanya mota yangu izvezvi akapwanya futi imwe mota yesister akapwanya mota yesister yangu nezuro ana Katarina vaya vakapwanya mota yesister yangu and the sad part